Mai vake mwana uya vanamurera. Ini ndindakarera mwana. Ivo vanga vatoswanikwa nomwechi? Nomwe murume. Nomwe murume. Okay. Inini kutoti ndizoziva kuti baba vanga vachigara navo havasiwo baba vangu. Ndakatongonzwawo namai nini. Ivo kubva upenyu hwangu hwese havana kutombondiudzana nhasi. Okay. Havana kutombonditaura kuti ava baba havasiwo baba vako kusvika baba ivo vazoshaya. Saka iye anongonditsanangurira aita indakauchinze baba vako anga ari hama yana mai vako. Okay. Asi kuti zvinhu zvakaitika vari vasikana. Saka ina ndambomudza kuti kwandaenda undaudzwa unzi mai vako vakamitiswa nasekuru vavo. Okay. Asindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Uya vasikana kana kuchinyengwa bvunzai vakomana kuti vabereki vapo vanobva vepi, uye uri mwana wapani. Musikana unofanira kubvunza mukomana wake kwete ngoti ndatokuda. Musangoda vanhu vasati vabvunza background yemhuri. Isi takada tanzwa background yemhuri. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Kune vamwe vana mai vari kutadza kutaurira vana kuti iwe ndakaita nhumbu yako asi baba wako ndiwe kwakati. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndonzi TJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So mufaro wangu kuti nhasi tasangana zvakare muchirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndikitora mukana uno wekukutendai mhuri yeZimbabwe nekutibatsira uye nekutsigira nekufamba nesu pachirongwa chatiri kuita kumativi mana yese enyika kwese kwamuri vari kuSouth Africa, Namibia, Tanzania, Botswana kwese kwamuri tinokutendai zvikuru nekuramba muchititsigira pachirongwa chedu. So chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi uye hatisi kumira. Tiri kunyanya kukurudzira kune avo vari kutsvaga hama dzavo kuti rambai muchifollowa Tichkach MTV nekuti unogona kusangana nehama yako ichikutsvaga. Iwewe zvakare kana uchinge uchitsvagawo hama yako wakasununguka kutibata tinongobatsirana zvichida Mwari anogona kutitungamirira zvikafambawo nepamwe mukakwanisa kunge muchisangana nehama dzenyu dzamakaparadzana nadzo kwemakore. So thank you very much. Nhasi ndina mama wandakagara nawo pano watinoda kuti timboite hurukuro nawo tombonzwa kuti nyaya yavo yakamira sei uye tobatsirana sei. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Regai tipinde munyaya yedu zvizere. Mama makadi? Makadi. Ndinofara hangu mama. So tinokugamuchirai kuno ku Tichkach MTV. Tinotenda. Right, makasunungukawo mama kutiudza kuti zita renyu munonzani mimi? Inini ndoitwa Koliwe Bidhi ndobva Shurugwi kwaNhema. Munonzani? Koliwe Bidhi. Koliwe Bidhi. Yeah. Okay. Muchibva kuShurugwi kwaNhema. Shurugwi kwaNhema. Alright. Ndinotenda mama, ndofunga ndima waya negodi katombonza kuti kuna vakomana vari kuchera kaikoko yako. Mwana wangu iye atori nemaini anotochera. Sure. Saka matigirawo here godi man. Hakuna. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru. So takanzwa mama muchitifonera muchitaura kuti mune nyaya yamuinayo. Mungakwanise kutitsanangudzira imimi kuti nyaya yenyu yakamira sei? Hongu. Nichiuya pano ndauya nemwana wasisi wangu anoitwa Tendai. Amai vake vanonzi Spiwe Bidhi vanobva Shurugwi kwaNhema. Vakamitiswa nemukomana ainzi Patrick Gwai. Achiti anobva kuChivu. Okay. Akabarwa 1987. Okay.
takazombonosechawo mapepa ababa vake kuPTC tichizama kutsvaka kuti kuda tingawane. Tikanzwa kuchinzi nguva yapera uyu munhu akatobva pano kare anenge akatoshaika. Okay. Alright. Igore ripi wakadanana na matanonzani murume? Patrick Gwai. Patrick Gwai. Okay. Saka sisi wenyu wachikutsanangudzira iwo vanoti zvakaitika gore ripi imimi semazivira munoitawo futi? Mimba indofunga vakaitora 86 ndapedza kunyora 37. Okay. Nekuti inini mama vakatoti chiperekedzana nasisi vako kumukomana wavo kuitira kuti vasanobatwe. Ndobva ndaenda navo kugweru. Taenda tese gweru kuya. Ivo havana kuda kuzoenda neni kumukomana uyu. Vakabva vatorana neshamwari yavo imwe yavaidzidza nayo ndiyo yavakaenda nayo ini vakandisiya kumba kweshamwari yavo. Okay. Vanga muri muna ndofunga kuda October uda kunopera here kuzi 21. Ndovimba ndobva vakatora mimba yemwana upi? Mwana iyeyo. Mwana uyu. Yatendai. Alright. Saka havana kugara wesa? Havana. Ivo vakatozonoponera kwatete kwachiundura uko. Hadzadzi yababa vedu isu. Kuti vakazombosechawo mukomana uyu ave nemimba, vave nemimba here, ipapo handizivi. Kuti vakambozoonana here mukomana akaramba kana kuti ivo zvakangovewo zvavo zvokuti ndave nemimba pamwe mukomana handidi, ipapo handinyatsoziva. Okay. Saka imimi sisi wenyu muchiwabvunza hamuna kuzombowabvunzawo kuti oraiti akoma maima mwana uyu baba waimbopota here vachimbouya kana kuti makazogumisira kuonana nawo gore ripi, uye zvakare wane here kana wane wehama yemurume wavo yavanoziva? Vaiti vaiziva pamukuru vaigara gweru, but iye zvino patakatotsvaka mauyo achona vakati handichazivi kuti vaigara gweru papi pacho because nguva yareba. Okay. Kozita ravo ramba mukuru wavo vanoriziva? Ipapo handizivi kuti vanoriziva. Okay. Alright. Ndinonyanya kufarira kuti tirambe tichidzokorodza zita nesenemu yemurume vedu watiri kutsvaga yababa watendai. Baba watendai vainzi Patrick Gwai. Vachibva kuChivu. Vaishanda muPTC kugweru. Okay. Patrick Gwai iwo wakadanana kupi? Waigara kugweru ikoko? Gweru ndokwavakaonana naPatrick uyu. Okay. Vachibva auya kumusha ari mukomana. Okay. Achiuya kumusha kwemusikana wani? Musikana wake. Ndobva aenda kwana gogo kunotsvagwa mama vangu. Saka adzokera kuda akatiwo musikana agombotevera kupi? Kugweru. Okay. Kuti musikana anga akugara kwanhema. Saka pavakatevera ipapo ndopavakanopiwa mimba ipi? Mimba iyoyo. Chero iye shamwari yacho yavakaenda nayo nhamba dzacho ndinadzo. Shamwari yani? Yasisi vangu. Alright. Sisi wenyu wakaenda neshamwari yavo? Neshamwari yavo inotobvawo kwanhema asi inogara mugweru. Okay. Saka iye makambomubvunza here iyo shamwari yasisi wenyu? Shamwari pandakadotsvaka nhamba dzayo ndakatombozama kubvunzawo ini. Yaingorondedzera kuti ndoziva kuti ainzi Patrick aishanda kuPTC. Okay. Tomataurira vakandita. Zvekuzoti kuzobva ipapo kuti wakazofamba sei havazvizivi? Havana kuda kurondedzera. Vakangoti iwo sisi ngavataure. Okay. Asi mimi muchitarisawo kuna sisi venyu Patrick Gwai uyu wangadaro wachiziva kwaari here kana kuti iwo havachatozivawo? Muchinzwawo imi muchiwabvunzawo mwana achida kuziva dzinza rake? Ivo havachatozivi. Zvokuchaziva havachatozivi because vanoti nguva yareba. Sevanhu vasina mbofambidzana zvakanyanya. Kwakangonova kundopiwa mimba uku. Vapiwa mimba kuti ndichi vakazombofambidzana nababa womwana uyu ka? Handizvioni. Okay. Izvozvo wakura sei sisi wenyu? Sandisi kuti ndiri kuma 16 gore rava ndicharizivi.
Okay. Asi vakura ndio ichinganingwa mufamily medu. Vasi vechi 5 takazvarwa tiri 9 because ndiri last born mumba medu ndiri wa 75. Mimi ndime kupedzisira. Alright. Aiwa hazvina mhosva. Saka makamboitawo here tsvagiridzo kumbofambawo kumashure uko muchimboda kuziva kuti Patrick Gwai uyu munogona kumuwana papi? Sokufamba kusiya kuti makamboenda kubasa kwaaishanda mukazombopiwa information yekunzi apa mwana anogona kunge akashayika. Chii chakazoita kuti iwo wekubasa wati anogona kunge akashayika? Because marekodzi akati aitsvaka vakati haasisipo. Okay. Marekodzi iwayo akatoraswa ndakudhara because vakatarisa makore akashanda ndofunga kuma 80s ikokoko. Isakatoenda ndofunga last year. Okay. Alright. Patrick Gwai. Alright. Aiwa tinotenda mama, tinodaira kuti kana mhuri yekwagwai ichinzwa, makamboinzwa here futi senemu yekunzi Gwai? Pakambozama kuti vacho kuti vatsvake paFacebook. Vachitsvakurudza. Vakabata vamwe vekwagwai. Panga paine mwana anotonziwo Patrick Gwai. Patrick uyu anototi panguva yakazogwa mwana uyu. Patrick iye anoti aive grade 6. Yakazvarwa tendai. Iye akapiwa zita rekuti Patrick iye pavakasecha kuuyu. Hanzi akati ndaitori grade 6. Iye ndiye anitori nenhoroondo because ndo vakatozopedzisira kusecha aine murume wake. Okay. Ndofunga vakatonomuona Patrick wacho here. Okay, wachibvaona asiri. Vakarondedzera kwai kumusha kwakarondedzera. Akusiko vakati kuda zoda vakuru here hamheni. Okay. Alright. Aiwa hazvina mhosva. Saka so imimi saamai ndimi mamira saamai tichitarisa pana Tendai mwana wenyu, mwana wasisi wenyu wamuri kutsvagira baba vake kuti azive dzinza rake, pangadaro pane here zvimwe zvipingaidzo zviri kunetsa zvekuti mwana akukushupaisa namama kuti wana mama dai mandiratidzawo dzinza rangu? Anenge achingotogwadziwawo kuti ndaziva dzinza rangu plus murume akamuroora usununguki. So far ave nevana vatatu mwana uyu. Okay. Murume akati handirooreri kumadzimai. Ndoda kuziva hama dzemwana uyu. Saka iye anenge akatoshungurudzika because upenyu hwake hahuna kutotambanuka. Uye hwakangoita sekubatikana. Plus iye paakatozva mai vake mwana uyu havana kumurera. Ini ndini ndakarera mwana uyu. Ivo vanga vatozowanikwa nomwe murume. Okay. Saka varipo vari 4 vandakarera. Kuna iye mukomana afonawo kuti umwe mukomana anomutevera akainzana neuyu ari mwana wasisi vangu futi. Okay. Kuzoti umwe wokupedzisira ndini ndakavachengeta. Alright. Saka sanhasi mukungomira futi samai hatina kuda kumusiya zvanhasi chero ivo sisi vanotoona kutoti uyu regai amire nani namai vake ava. Iye vanototi mai chaivo vari pana pake ndini. Okay. Asi mai nakuzvara variko. Aiwa ndokukunzwa makatamba makaplaya role hombe. Ndakaplaya chero kudzidzisa chaiko. Ndakasvika mafomu 4. Okay. Ndakatanga kutengesa ndisina zera mushuruku. Saka ini moyo wangu unotorwadza kuti dei mwana unzinza rake raita sei? Rabudawo. Because vamwe vose vandiri kutaura vanotoziva kumisha kwavo. Okay. Vanotorwadziwa ndo vatotipawo mari iyo kutoti tiuye kuno. Ivo hanzvadzi dzake. Okay. Tinowatenda zvikuru. Alright. Saka makatanga kumuchengeta ari mudiki mwana uyu kusvika asvika pari? Akatomusiya asati oenda kuchikoro. Akatotanga grade 1 kusvika form 4 ndinaye namama vangu vanga vachiri vapenyu.
Saka imimi menge makarorwa ere maito muchengeta muri pamurume wenyu? Ndakarorwa kugukoko. Ndakangogara 2 years nchibva ndatodzoka kumba. Okay. It was 1998 nchidzoka kumba. Ndipo ndatotanga kusumudza mhuri yamadzikoma angu yakanga yasiiwa mumusha. Because madzikoma angu ese akaita zvokumitisiwa. Okay. Vana vese vekutanga ndobva vasiya vana vachindowanikwa kumwe. Okay. Saka vana vaya vakabva vasiyira ini ndandambofera ndaita mwana. Okay. All right. Ndototi ndovana wenyu. Tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari. All right. Saka ndimaito bhadhara mari yechikoro? Zvese umwe akatosvika form 6. Muchitobhadhara imi? Uyo form 6 ndakazobetserwa nemukomana mukuru yanga achitaura nemo. Anga akura waakuitawo zvekungoshanda. Okay. Aiwa, tinotenda Mwari wakuitirei zvakanaka. Makabata basa hombe chairo. All right. Saka nhasi ndo patasvika apa mwana ari kuda kuziva dzinza rake. All right. Mati mimi baba wake vanonzi Patrick Gwai. Okay. Wachibva kuchifu. All right. Tinotenda. Saka mama kuwafonera pane rimwe information yavanogona kutibatsira nayo kana kuti? Mbusa mai kana vaida kutaura pamarongona kutaura une matataura namo. Regaiti mboza mekumbo wadzwa kuti matwana dzimayani? Maitendai. Ndo zita raunotodaidzwa naro? All right. Dai kaita foni yacho. My phone. Hello, Makadiko, ndaida kutaura kana mama? Na mama na Maitendai. Wari padhuze? Ndiwapewo foni nimbotaure nawo muchana. Hello. Yes mama, Makadiko. Ndinofara zvikuru. Muri kutaura nemwana wenyu anonzi DJ T1. Ndiri kuHarare uko. Ndiani? Ndinonzi T1. Ndinonzi Wotendai futi kai. Ndiri sazita wemwana wenyu. T1 wokuti? WekuHarare. Ndine munun'una wenyu pano. Okay. Right. Mama inzwaika. Nyaya yangu yakamira yakadai mama. Pane zvandiri kuda kunzwisisawo kwamuri kandi ndine mwana wenyu panapa anonzi Tendai. Tinoda kuti timubatsire, tida kukonfirma kuti tikwanise kuti tinogona here kunzwa kuna baba wake kana kuti kune dzinza rababa wake. Inini mwana kuti andinonyatsoziva pamwana wababa ndangozva ndakaita nawo mwana. Ndaita nawo mwana hauna kumbobvera vakanyatsondifana nhoroondo kumushango vakangoti vanobva kuti kunisingazi kuti vairevesa here kana kuti kwete. Okay, ndozva vakati ndini Patrick Gwai. All right. Ndinondozwa pavari ipapo. Ndozvega zvamunonyanya kuziva pavari? All right. Makafambidzana kwenguva yakareba sei mama? Hatina kumbobva tafambidzana, kungomitisana nokusiyana chete. All right. Saka hamuna kana here hama yake yaPatrick Gwai yamunoziva zita rake? Aiwa, hapana mwanangu. Saka ndizvo zvega zvakatokwana izvozvo, ndo information yamuinayo iyoyo? Ndiyo yoga yandinayo mwanangu. All right mama. Aiwa, ndiri kukunzwai. Saka mwana akambokutaurira here mama kuti ndaida kuti ndikwanise kunge ndichizivawo dzinza rangu? Haana kunge ngambonditaurira.
Alright, tenge tikuda kuedza kuti timubatsirewo kuti titsvage tione kuti Patrick Gwai uyu tinogona kumuwana papi kana kuti dzinza ravo vanhu vanoziva Patrick Gwai wacho. Saka apa chakutinetsa ndechekuti manje hatichazivi kuti zita rakakutaurirai izita rechokwadi here ndo zita rake chairo chairo. Neniwe ipapo handina nhoroondo nayo, handina ruzivo nazvo, nokuti kana munhu akangokuudza kuti ndinonzi takatongokwatwa ngoda ndozvo akataura zvechokwadi, because handina kuona chitupa chake, handina kuona akangoti ndinonzi Patrick Gwai. Okay. Akati ndobva kuchivu. Hanzi ndobva kuchivu. Alright. Igore ripi mama e? Gore handichazivi mwanangu. Okay. Gore handichazivi. Haisi 86 here. Hanzi akusi kuma 86 here, 1986. Pandakapedza kunyora grade 7 je patakaenda tese gweru paya. 86. Because ndindakakuperekedza ika paya patakahoenda nekwaSairini paya ndikasanosvika kuna bamukuru mukaenda naSairini. Ndini ndapedza kunyora grade 7 paya, ivo vabva kumusha kwaNhema kwanaGogo paya. 86 haindoziva. Alright mama, saka imimi hamuna kuzomboitawo tsvagiridzo kamama yekuti muzive kuti Patrick Gwai uyu zvakazofamba sei, maita mimba hamuna kuzombomutsvaga kana kudii? Patrick Gwai akatoita kutondiramba kutonditiza kuvata mubhiriji nomutsvaga kwacho ndakatoshaya pawo. Akakutizai sei mabva ikoko? Iko kutondiramba kundisiya takurangira ramabhiriji naye mwana yeye natendayo uyu. Mimba yemwana yeye. Saka munhu wakadero waizomutsvaga sei? Alright, menge mamutizira here kuti mogara ikoko? Ndiani? Iye Patrick Gwai menge mamutizira here paizokutizai mukizorara nenhumbu yemwana mubhiriji? Alright, zvina mhosva. Ndomatsanangudzira wari kuita pakashata. Okay. Zvatinoita mama tichambozamawo kumbobatsirana tomboona kuti semhuri yeZimbabwe tinogona kubatsirana sei kuti tikwanise kutsvaga pane senemu iyoyi yekwaGwai. Munyika yeZimbabwe vanhu varimo vanogona kutibatsira. So imimi chishuwo chemwoyo wenyu ndechekuti mwana azive dzinza rake. Ndo pane moyo wangu. Nokuti zvinhu zvemwana zvitambanuke hunge aziva dzinza rake. Alright. Hapana chingambosununguka kwaari. Chero iye haatonyatsosununguka because vamwe vake vandakarira vanopota vachienda kuhama dzavo. Iye ega ndiye asina hama yake. Ndiye asina. Ipapo panorema. Alright. Asi akaroorwa zvake. Andori nemurume wake vanogara mugweri gwaScott ane vana 3. Okay. Saka murume wake muchimuudzawo kuti muda kumboedzawo kuti mutsvage dzinza rake azvitambira sei? Akatofara nazvo akati meme atondibetsera mai. Fambai. Alright. Akatotipawo imwe mari. Anotodawo kutoti mukadzi wake azive kwaanobva. Okay. Alright. Saka nawedu iri kundonetsa manyi ndeyekuti isusu isoko tinorifambisa sezvariri. Ndosaka tichikurudzira kuti uyai tigare pasi mutitsanangudzire nhoroondo yacho kuti yakamira sei, zvakafamba sei. But mamwe machallenge acho ndiyaye kuti ane manzo mataurira ita mama kuti handizivi kuti aine nyepera here ini chitupa chakanambodini. Handina kuchiona. Tinogona kutsvaga mhepo. Togona kutsvaga Patrick Gwai asiko. Tobva tadaiso Patrick uye haasi kuwanika. Nokuti anenge anyoreva zita risiriro. Asi iye anenge atoriko pamwe atoriko kutori nevanhu vanomuziva but zita ratiri kushandisa rinenge risiriro. Saka ndo mamwe machallenge atogona kusangana nawo but hazvina mhosva. Regai timbozama toona kuti Patrick Gwai togona kumuwana here, hazvina chakaipa. So mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatinayo panapa. Ndina mama vangu vabva kuShurugwi. Vauya kuno
wari kuda kuti tibatsirane onawo mwana ari kuda kuziva dzinza rake anonzi Tendai. Saka Tendai uyo akatotoreswa chitupa. Ndiani akamutoresa chitupa? Ndiye vamwe sisi vangu vandotevera. Okay. Vakangotoresa vese vana ava ndakachengeta. Vachishandisa senemu yekwedu iyoyi. Yekwana sekuru. BDA. Okay. Aiwa, ndinotenda mama, hapana chakaipa, makabata basa rakakura. Right, muri yeZimbabwe ndo nyaya yatinayo. Ndofunga manzwa. Nyaya yatinayo panapa. Tiri kutsvaga isisu. Tatani zita? Patrick Gwai. Kana kuchinge kuine munhu anoziya munhu anonzi Patrick Gwai, asi tichitaura kudai haasisiri mwana mudiki, munhu mukuru, bhozi nguva yacho yatiri kutaura iyoyoyo. Kana vachinge variko vanofanira kunge munhu mukuru chaichai. Takambonzwa kuti vakashaya. Ndo manzwira amakambozviita. Isa hatichashandi nemanzwira. Tongosanda sekutsvaka. Tikushanda sekutsvaka. Kana dzichinge dziriko hama dzaPatrick Gwai, tiri kukumbira kuti mubudikire, tine mwana watinaye ari kuda kuziva dzinza rake. Saka chikumbiro chedu ndichocho chokuti muri yeZimbabwe tibatsirei tisvikewo pane mhuri yekwaGwai. Patrick Gwai aishanda mugweru ku PTC. Tinotenda kuti munogona kutibatsira. Saka ndinoda kuti ndiite panapa, ndoda kumboita hurukuro nemwana wacho, muchimuonawo ndiye mwana ari kutsvaga baba wake. Hazvinyadzisi muri yeZimbabwe kutsvaga baba wako. Ndo chimwe chinhu chandinoda kukuudza, kutsvaga dzinza rako akufe kwakambonyadzisa. Nekuti unenge uri kuda kuziva dzinza rako. Zvakafanana nekuti muri kufamba mutauni, wobva movha manzvengana mutauni mune vanhu vakawanda, movha manzvengana kana namai vako kana nababa wako. Hazvinyadzisi kufamba uchibvunza kuti mambono here amai wangu wakadai so, watsvuku, wane hembe yakadai so, ndenge ndiri kufamba mutauni but ndapesana nawo. Saka tine vamwe vanhu vanogona kuda kunyara kuti inini handidi kubuda ndichinzi ndikutsvaga baba wangu, but zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Uyai tigadzirise zvinhu, uyai tibatsirane. Rimwe zuva zvinhu zvinogona kubuda zvakanaka ukawana dzinza rako. Saka so ndinotenda mama. Mune mamwe mashoko here mama musati mabva panapa? Ndoda kuti ndibva ndakurukura zvangu nemusikana naTendai wacho tinzwa kuti zvakamirawo sei kusaidi kwake. Zvichida mune mamwe mashoko amuri kuda kuti muri yeZimbabwe inge ichiziva, nekuti ndo vamwe vanhu vatinenge tichibatsirana navo kutsvaga baba wemusikana. Indongotiwo dei midzimu yekwake yavhura. Kwawanikwa chiri kungave hama dzinogona kupindura kuti azvishuwawo Patrick kuti toita sei? Tomuziva mwana wangu abatsirike nekuti watambura. Ichokwadi. Aiwa, ndinotenda mama, thank you very much mazvita. So ngatiti isisu kune vamwe vanhu vanenge vachida kukubatai, vada kukubatsirai, vanokwanisa kushandisa nhamba dzipi musati mabva panapa? Kana kuisa nhamba dzenyu dziri paWhatsApp here namba dzenyu? Namba dzenyu dzinoti chii mimi? Namba dzangu dzinoti 0774 8935 27. Alright, dzokorodzai futi. 0774 8935 27. Alright. Aiwa, ndinotenda mama, regai ndimboita futi hurukuro nemusikana timbonzwawo kusaidi kwake kuti zvakamira sei. Tinotenda. Alright. Uya vasikana kana kuchinyengwa, bvunzai vakomana kuti vabereki vako vanobva vavepi, uye uri mwana wakwani. Musikana unofanira kubvunza mukomana wake, kwete ngoti tatokuda. Musangoda vanhu vati vabvunza background yemhuri. Isi takada tanzwa background yemhuri. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Kune vamwe vana mai vari kutadza kutaurira vana kuti iwe ndakaita nhumbu yako, asi baba wako ndiwe kwakati. Kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake, ari kutsvaga mubereki vake, ari kutsvaga baba vake. Platform inoyi yakasununguka pachena. Asi hakuna mwana anogara nababa kana asingadi kuziva mai vake. Hakuna mwana anogara namai asingadi kuziva baba vake. Kune havo vanofarira, vanoda, vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi. Tinokupaiwo mukana makasununguka. Chinongondiremera panyaya iyi imari yetransport. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana
ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Right, muri yeZimbabwe ndokufamba kuri kuita chirongwa chedu, so ndawana mukana zvakare wekuti ndinge ndichitaura nemusikana ndiye Tendai uyu ari kutsvaga baba vake vanonzi tati baba vanonzi anozviya Charles Patrick Gwai. Tikutsvaga baba wemusikana uyu ndisazita wangu inonzi futi Tendai Patrick Gwai. So muri yeZimbabwe kana muchinge muchiziva muri yekwagwai ndo yatiri kutsvaga nhasi wasangane nemwana wavo. So thank you very much. So watete makadii? Makadii. Tinofara hedu. So zita renyu mati munonzi ani mimi? Tendai BD. Tendai BD. Yeah. Alright, Tendai BD. Alright, atete. So ndambonzwa mainini vachitsanangurawo zvavanotsanangura, asi ndikuda kuti ndimbonzwawo kusaidi kwenyu. Imimi ndanzwa kuti muri kutsvaga baba wenyu. Notenda. Alright. Chiri kukupushai kana kuti chiri kukusundai kuti mutsvage baba wenyu? Kudawo kuzivawo rudzi rwangu. Nokuti pataikura handina zvandaiziva, ndasingatozvizwisisi. Asi nokuzokurawo ndakuona zvakakosha kuti unge uchiziva kumusha kwako. Okay. Alright. Mama makambogara navo pasi here muchivabvunzawo kuti zvakafamba sei panguva iyoyo kuti inini ndizenge ndiripo? Inini kutoti ndizoziva kuti baba vanga vachigara navo havasiwo baba vangu. Ndakatongonzwawo namainini. Ivo kubva upenyu hwangu hwese havana kutombondiudzana nhasi. Okay. Havana kutombonditaura kuti ava baba havasiriwo baba vako, kusvika baba ivo vazoshaya. Havana kumbonditaurira. Okay, saka makatokura muchiti ndo baba wenyu? Pakukura indaingonga kuti ndivo baba vangu. Asi nazvino havana kutombonditaurira kuti aiwa ava havasiriwo baba vako. Havana kumbondiudza. Saka ndikangoita sokuti ndinoda kutaura nyaya iyoyo. Aya tinotoita sekusanzwisisana ini naivo. Okay. Anenge wangoti munhu asina zvaanenge akakuitira ane basa rei. Okay. Saka kuti ndichazozwisisa kuti nyaya information yavanenge vachitaura ndeyechokwadi, plus tinoita kuti ivo varambe chii. Zvobva zvandiremera izvozvo. Chokwadi. Okay. Saka ivo hapana kana kumbokuudzai kuti mwanangu baba wako ndakadanana nawo gore rakati ndikaita nhumbo ndikazokusununguka gore rakati zvikafamba zvakadai? Havana. Havana kana kutombonditaurira kana kutombonditoresa bheta havasiri vakatonditoresa. Ndakatotoreswa nemunin'ina wavo mukuru kune avavo. Ndiye akatozonditoresa vauya kumusha paitoreswa vana pazvikoro. Ndokutotora kwandakaita bheta ivo havana kana kutombonditoresa. Okay. Saka imimi makazvitarisa muupenyu zviri kukudyai mwoyo kuti dai makwanisa kuziva kune dzinza renyu? Notenda nokuti vamwe vese vandakakura navo takura tiri 4 pamusha pagogo. Vamwe vese vakuziva kumusha kwavo. Ini ndina mai vapenyu variko, asi ndisingatozivi. Saka zvondirwadza izvo, ndo vari kutondibatsirawo kutoti maini nichifamba naye mumboendawo kwatiri kunzwa uko. Ivo havatodi. Kuvana sekuru hanzvadzi dzavo dziriko? Dziriko. Makambogarawo navo pasi here muchivaudza kuti vana sekuru ndo dambudziko randinaro, mama wasi kuda kundiudzawo kuti dzinza rangu zvakafamba sei zvakadii? Ndisati indinonamata kumasou. Sapano mumwe akatombonditi endai munobvunza hanzvadzi dzamai venyu dzinokuudzai. Saka ndandisati ndaenda. Okay. Asi mukana wacho wekuvabvunza uripo? Ndokwanisa kutaura navo. Ukama hwenyu nana sekuru hwakamira sei? Zvekuti vanogona kutadza kukubudirai pachena here kana kuti munodyidzana sei nana sekuru? Ndiziva hangu pakufunga kwavo. Pano wandongokwanisa kuti uyu ndokwanisa kutaura naye pana nasekuru. Sekuru vacho. Alright. Alright, saka akakuudzai nhoroondo ya baba wenyu ndiani? Sezvo amai vakaramba kukuudzai, akakutsanangudzirai kuti baba wenyu vanonzi?
aimo mukusongoita sokuti unozvitaura ndopavanongozotaura zvongoti ndaingozva kuti anonzi Patrick Gwai vachibva kuchifu vachishanda mugwero kuPTC ndo matauro avanongoita asi zvokuti vakagara neni pasi kuti vandiudze kuti zvakafamba zvakadai havana. Okay. Havana handitombokwanisiwo kutombona ini nayo hatitombonatso toto vanokutaudzana kwakanatsa kuti vandototi maindi vava ndotoudzawo zvine zvitondinetsa kuti ndo vanotondinzwisisa. Ndanzwa vachitaura kuti ndo wamakakura nawo kusvika muzoroorwa. Yeah. Alright. Ndo vaitozva kuti tadyei vachitotengesa vari mushorogwe. Okay. Saka pamakazowanikwa imimi murume wenyu muchimuudzawo kuti ndo mamiriro akaita zvinhu akazvitambira sei? Iye akangozvigashira asi kuzopindawo mufamily yake manje ndo panozorema nokuti vanenge vakuti munhu iye akazoita dambudziko tinoita sei kana uchiti asi kumusha kwake. Chero kutoti varoora vanoti zvinhu zvinonetsa kuti unonoroora uko mangwana uzomuka wonza hapasipo pamakaroora munoroora kairi. Saka imwe nyaya ine chitonetsa saka tikatongotaura kuti pane zvitiri kumbofambawo vanoti endai mutsvage. Alright. Okay. Saka kumasowe havana kutsanangudzira here kuti baba wenyu zvakamira sei zvakadii wakangokuti endai kuna nasekuru vanoziva? Zvinhu zvacho zvakundinetsa handichaziva kuti information yamai ndeyechokwadi kana ndeyenhema kana yekumasowe ndeyechokwadiwo nokuti vamwe vanotsanangura vachiti zvinhu zvakaitwa mumusha zvikatogarwa pasi zvikatsikwa vachitsanangura vaitsanangura aiti zvoni sekuru ndo anova munhu akavamitisa mai kumusha kuda kwamai vavo. Okay. Saka inino ndichitanga kuwanikwa ndichigara nemurume wangu aishanda kubhata mugwero. Saka ane vamwe vaishanda navo vaigara kumusha kwanhema ikoko. Iye anoti vakandiratidza taenda kubhawa muPandazi vakati uri kuona mudhara uyu ndiwo baba vemukadzi wako. Saka iniwo pandakaudzwa tsananguro dzokunzi sekuru ndo anova munhu akamitisa mai vako handambenge ndamuudza. Saka iye anongonditsanangurira aita indakauchinze baba vako anga ari hama yana mai vako. Okay. Asi kuti zvinhu zvakaitika vari vasikana. Saka ina ndambomudza kuti kwandaenda undaudzwa unzi mai vako vakamitiswa nasekuru vavo. Okay. Saka ina handichazivi kuti chokwadi ndekumasowe kana kuti ivo kuna ivo ndenda kuti kose ivo vasina shungu yekunditsvagira. Ndizvozvo. Kazhinji zvinhu zvinovanzwa ndezvemumba. Zvekunze tingazviwanze here? Hazvizviwanzi. Saka ipapo ndobva vakundinetsa kuti ndichaziva kuti chokwadi ndechipi. Alright. Okay. Saka wana mama mainini makambowatsanangudzirawo here nhoroondo idzodzo? Ndakavaudza ndatobva kumasowe ndikavaudza asi vakati ndichandiri kuziva ndechekuti baba vako vanotonzi vakauya kumusha kwamai vamai vavo vakaonana nanagogo vavo. Saka iyo ndo information yavanoti ndo zvandonatsoziva izvazvo kana zviri izvo asi izvozvo handizvizivi. Okay. Yeah, because kana tichitsvaga tinenge tichitsvagawo information plus muri macho munenge muchida kuziva kuti zvinhu zvakafamba sei. Saka imimi kubva muri mudiki muchizoroorwa makazotanga kuita shungu dzekuda kuziva baba wenyu zvaita sei? Ndatokura ndatomumba. Nokuti chiripo pakataura murume wangu akachindiudza ndakati muti ndezvenhema mazviwanepi zvevanhu vane vachingotsvaga kungotaura zvisirizvo. Saka iye zvino mukuzofamba tichingotaura kuti kune kumwe kwanzi kunoendwa ndopangoti asi ini ndakaratidzwa ungangoramba hako asi ini munhu akatondiudza. Saka ndobva ndobatanidza zvaakaudzwa nemunhu nezvandakaudzwa nemuprofita ndoona zvichimechana. Saka ipapo zvobva ndashaya kuwisisa kuti saka chokwadi ndechipi. Nokuti iye tsananguredzo handambomuudza asi matsananguriro aita sekuudzwa akaita zvakafanana nematsananguriro andakaitwa. Okay. Alright. Ndiri kukunzwa yatete so hazvina mhosva tichambozamawo kumbofambisa information iyoyo tonzwa kuti zvinotisvitsa papi. Saka tomboti kana zvichinge zviri izvo
imimi maifunga kuita sei? Maida kungoudzwa chokwadi kuti zvinhu zvakafamba sei? Chete handina zvimwe zvandomboda, indongoda kungoziva ndongoziva kuti hongu ndo zvakaitika sapa ndo pamusha pane pako zvatopera zvakadaro. Ndo chete. Uya vasikana kana kuchinyengwa bvunzai vakomana kuti vabereki vako vanobva vavepi, uye uri mwana wakwani. Musikana unofanira kubvunza mukomana wake kwete ngoti tatokuda. Musangoda vanhu vari vabvunza background yemhuri, isi takada tanzwa background yemhuri. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Kune vamwe vana mai vari kutadza kutaurira vana kuti iwe ndakaita nhumbu yako asi baba wako ndiwe kwakati. Alright, muri yeZimbabwe ndo kufamba kuri kuita chirongwa chedu. So ndofunga muri kunzwa kutsanangura kuri kuita vatete vari kunyatsa kutsanangura zvakanaka kuti no, inini ndinge ndisingade kuzvinhu zvakawanda, but zvimwe zvacho zvinoita sekunge fanika pane karinyere kupe kana kuti pane kakuhwandirwa, mama havasi kuda kunyatsa kubuda pachena zvakanaka. Saka chikumbiro chavo ndechikuda kubatsirwa. Ndofunga muri kuinzwa nyaya iri panapa. Kazhinji tinobatsirana nemi semhuri yeZimbabwe kuti mukwanisa kutipa pfungwa dzenyu, uye zvakare kana muchiziva senemu yekwagwaye, please tiri kutaura kuti sisu tine mwana wavo ari panapa kana zvichinge zvirizvo, nekuda kwekuti patinotsvaga information tinoudzwa nenzira dzakasiyana siyana, tinowana information nenzira dzakasiyana siyana. Saka nhasi tiri kutsvaga mhuri yekwagwai wainzi waibva muchivhu, baba wacho waishanda paPTC ndizvoka atenda. Saka ndo matsanangudzira ari kuita mama. Saka isisu tinoshanda neinformation iripo. Kana zvichinge zvakadaro muri yeZimbabwe tibatsirei zvinhu zvifambe zvakanaka. So thank you very much. Rambai muinesu, rambai muchitibatsira kuti zvinhu zvinge zvichibuda zvakanaka. Saka so atete, kunze kweizvozvo pane here zvimwe zvinhu zviri kukunetsai pamusoro penyaya? Zvotonetsa kuti musha womandakawanikwa rotoriwo dambudziko. Plus ezvino ndatoone vana vakura vanenge vachibvunzawo kuti saka kura kuti imimi kumusha kwenyu noti pano mwaitombondita kuemisei senemu yenyu neyamama venyu zvakafanana. Handina chandakakwanisawo mutaurira ipapo. Saka zvinhu zvinondibata kuti saka nevanawo vangu vachazoziva seiwo kumusha kwangu. Chokwadi. Nokuti vana vacho vatokura, umwe anotone 20 years, umwe 15, kozoti ari grade 1. Alright. Na vatokura. Apa mama havanyatsi kukutsanangudzirai. Saka so imi muri kuzviona sei kuti mukamboendawo futi pasi, mukambondogara pasi nana sekuru ivavo muchivabvunza kuti zvinhu zvakambofamba sei, kana kuti vanokwanisa kunge waine here zvimwe zvinhu zvavanoziva pamusoro penyaya? Ndichaita sekudaro. Handitika. Alright atete. So phone number namba dzamama munodziziva kane musoro? Vekushurugudza. Wedu mama wenawo? Nemusoro handidzizivi. Hamudzizivi nemusoro. But tenge tichida kuti tishande muri kure zvakadini namama? Ivo vari kumarusevha ndiri mugwero. Alright. Asi ingori Gweru yese? Ivo vari kwaNhema. Okay. Alright. Muri yeZimbabwe tinonyanya kushandisa imwe tsumo yekuti hanzi mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti idzingirwe imbwa. Saka so tiri kukutendai nechirongwa chino mwana nda kuziva dzinza rake, tichibatsirana senyika yeZimbabwe. Kana kune munhu anoziya munhu anonzi Patrick Gwai kana mhuri yekwagwai, ndo yatiri kukumbira pari zvino kuti tibatsireiwo, tikonfirme tinzwe kuti zvakamira sei. Waiziva here munhu ainzi Patrick Gwai aishanda kuPTC nguva yacho iyoyo achishandira kuGweru? Handiti ndizvo? Achishandira kuGweru. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai. Rambai muinesu, rambai muchitibatsira. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndichinyanyawo kukurudzira zvakare kunana mama, vana amai, musanyanye kuoma mwoyo pane zvinhu zvakadai. Tinoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinoitika, but
mwana kuti akure asingazivi dzinza rake, mukazvitarisa anenge achitodyika mumwoyo make kuti ko inini dzinza rangu riripi, ko baba wangu ndevapi, zvakambofamba sei. Uye zvakare pachiwanhu chedu isisu sevanhu vatema, ukagara usingazive dzinza rako, kune zvinhu zvakawanda matambudziko atinosangana nawo mudzimba. Kana uchingori murume, kana kuroora chaiko chaiko kunogona kunetsa, unogona kutora vasiya upenyu, basa zvinhu hazvifambi zvakanaka nekuda kwekuti hausi kudzinza rekwako. Wedzinza rekwako zvichida wanenge vachitodanawo kuti tine mwana wedu ari musango. Asi zvaita saizvozvo amai wobva waoma mwoyo kuti havatauriri mwana kuti iwewe uri mwana wekwani, baba wako wainzani. Zvinhu zvacho zvinoita ngefanika zviri kujamba jamba. Ndo patinozosangana nevamwe vana vanenge vakaoma musoro, vanenge vachitoita zvekutobata demo chaizvo kuti mama panapa pakatoipa. Tiri kusangana nemachallenge akadaro. Saka vana mama, tsunurai mwoyo. Zvakaitika zvakaitika. Tinozviziva kuti panoitika zvinhu zvakadaro unogona kutakura mimba 9 months uchirwadziwa uchiriritira uri wega, but tokumbira kuti mwana hapana chaanoziva. Aitowo mudumba atomboziva, ende mwana apply kuti ini ndoda kuzvarwa. Imimi mai nababa ndimi munotongosarudza kana kuti zvimwe zvinhu zvinongoitika nemistake. Saka sunungukai kuudza vana, ndo chikumbiro changu. Vabereki, vana baba, vana mai, udzai vana kuti zvinhu zvakafamba sei, mwana aende kudzinza rake. Izvozvo zvega. Thank you very much. So atete, mune mashoko here ekugumisira amurikuda kuti mhuri yeZimbabwe avakubatsirei kana kuti vazive musati mabva panapa? Ndaingoda rubatsiro, ndabatsirwawo ndaziva rudzi rwangu. Ndingafara chaizvo. Chokwadi. Aiwa, tinotenda atete, maita basa. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera. Tichazenge tichingodzoka neupdate tichikuudzai kuti nyaya yedu yapapi. Kana tichinge tava nezvatinenge tawana tichangodzokawo zvakare pano tichikuudzai kuti right mhuri yeZimbabwe, panyaya yedu iya yekwagwai tawana izvi uye tichifamba tiri pamwe chete semazuva ese. Thank you very much. Masvita. Right, mhuri yeZimbabwe, makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwamuri zita. Ndinonzi DJ T1, atiri pano pa Teachkach MTV, apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So ndiri kutora mukana uno nekuramba ndichikutendai pane chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake. Muri kutitsigira zvemhando yepamusoro. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponza anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira. Mazvita.